Tina Minister of Women Affairs Varipano Mike Kwinya. Tina Deputy President of MDCT Madam Kupe. Vari zvakare member ye parliament munoziva kuti ndivo leader we house veku opposition parties ku parliament asi regai ndikutaurirei kuti zvatasangana nazvo kuno zviri kuenderana nezvatiri kuitawo kumusha kuti isisi tiri kuedza kuti aiwa semadzimai tinofanira kushanda pamwe chete tiratidze unhu hwedu kuti tiri pamwe chete iye zvino kumusha ikoko ndofunga makanzwa kuti nyangwe isu semadzimai takati tinofanira kunge tine hashtag yedu yekuti tishande nayo nevana vedu vechidiki vechisikana vane yavo hashtag yavari kushanda nayo saka zvikuru kuru zvatiri kuda ndezvekuti isu samadzimai tikarwa hapana chinogona kuitika tarisa nyangwe kune mhirizhonga dzehondo chaidzi vari kutambudzika madzimai nevana vana baba vanenge vari ndivo vari kuridza futi vari kuita sei sei pakupera kwezuva vakudana maina nevana kuti vavabatsire isiri kuti isisuka nokuziva kwatinoita nekurwadziwa kwatinoita tikanyatsonzwisisa tikanyatsonzwanana zvimwe zvese zvatiri kurwirana nazvezvi zvinenge pasina chiro chinenge chiripo isu semadzimai ngatibatanei nokuti nyika madzimai kubva panodiwa chinhu chese chese mviromviro yacho mudzimai saka regai ndimbokupaiwo kuna maikupe vakudze musati maenda mai mujuru tachida kunzwa panyaya yemhirizhonga nekuti ndoiri kunetsa madzimai akawanda musati maenda imi sebato renyu zvii zvamuri kutaurirawo madzimai in terms of nyaya yemhirizhonga isisu kubato redu renpc ndofunga munongoziva kuti tiri kuparidzira kuti tinoda runyararo bato redu haridi zvemhirizhonga ndofunga makatanga kuona mese mukavhunduka muzimbabwe maona tanobatana neMDCT kugweru maona tabatana neMDCT chikurukura kuti chatiri kuda kuti titore nzira yatingatora nayo kuti tigadziridze kufamba pamwe chete inzira yerudzi iya yatinoti MOU iyoyo hazvitinetse ndofunga taive kusendimeridze musiuno uyu tiina vasikala muchitoona munhu akasununguka kutaurawo pamusangano wedu akasike kutanga kundiona ndiri kumisangano yekunze kwenyika yemunyika medu namai kupe nyangwe namai Priscilla Misaira Mbwi Mushonga nhasi tina mai Nyasha chatinongotarisira ndechekuti misangano yedu isafunge kuti kana takagara vanhu vatengesa tinotozivana matongerwo nyaya dzezvematongerwo enyika hapana mutsva pautati hwedu kuti uyu ndewekupi uyu ndewekupi zvinokanganiswa nevava ndezvipi zvinogonekwa nevava ndezvipi handizvo zvatiri kutaura nhasi uno chatiri kutarisa ndechekuti mudzimai nemwana mudzimai akati kumwana wake handidi kuti unorova vamwe vana ukanouraya ikoko ngozi iri kuya kumba kwangu mwana haaende akanopopota kune murume ukanouraya ikoko ngozi inoya kuzonetsa vana vangu munoona kuti murume haaende taakudawo zvematongerwo enyika zvinoitwa sezviri kuitwa kune dzimwe nyika dziri mhiri tibatane tishande pamwe chete.